Tino tasvika mumatare asekuru Gwandu avo vanova svikiro huru varikuenda mberi nekunobatsira vanotambudzika matambudziko akasiyana siyana ari maringe nenhorwa dzechivanhu. Zvimwe zvinenge zvakoniwiwa nemadhokotera. Yepona vane hurukuro nevabatsirwi vagere mudare. Regai mugoona vachienda mberi nehurukuro. Wakadishwa kumzukuru. Ndakasimba makasimba osekuru. Tiripo vakadii vamwe. Aiwa vamwe dasevari nani zvo. Aitika. Ishuwa sekuru. Ndoimba madzoka. Tadzoka sekuru. Asi ndikuona pane kubanganuka. I think ndikuona umwe ndikuona siri zvuka. Aiwa. Kubanganuka patoenda kubanganuka sekuru. Shanduko yavo yakakura huru chaizvo. Anditi. Zvokuti kubva kuuya kwandakaita. Mazuva ndakatanga kusvika muno. Nozvandawe pari zvino. Aiwa pane shanduko yakakura chaizvo. Shanduko iri pakakura. Ndanga ndisingakwanise kana kusumuka ndega ndichifamba kana ndaitoita zvokubatwa. Zvokutakura. Yes, ndozva mazuva avo ukatanga kuuya kusangana nemudzimu. Urwere hwakabuda pachena watsanangurwa nemudzimu. Asi kuti wakambofambawo here mumadhokotera kudii? Apa chandava kubvunzira kudavo kuda kuti vamwewo vane dambudziko roro vagone kuziva kuti munhu unokwanisa kuyambuka. Vamwe vanogona kurudza hope neupenyu achiti nezvandiri. Munhu akangonzwa kuti ndaane dambudziko remwoyo kana ndaakurwara mwoyo haurapiki. Vazhinji vacho ndinoziva kuti chirwere chemwoyo chinonetsa kurapa. Asi kuti wakambofambawo here muzvipatara kudii? Nechokwadi sekuru ndakafamba muzvipatara zvakasiyana siyana. But dambudziko raibatwa muzvipatara nemadhokota inyaya yemwoyo. Paiti mwoyo wangu wakazara mvura. Saka chawaingokwanisa kundiita kundipa mapiritsi zvokuti hanzi kuti kudhirena mvura, but panga pasina change. Zvanga zvisingachinji sepachi. Kubva musi wandazouya kuno mudzimu wakandiutaurira kuti tiri kuona une dambudziko remwoyo. Mwoyo wenyu wakaunganirwa nemvura. Ndakapuhwa mushonga muno. Ndakanoshandisa mushonga yokudhirena mvura. Kubva ipapo ndakatanga kana kurara ndanga ndisingarari. Ndakabva mumazuva iwa ndatanga kushandisa mushonga uyu. Ndakatanga kutokotsira. Chitomuka useni zviri kuita vamwe. Ndishandisa mushonga wayo ndakakondinya ndichishandisa mushonga wayo kusvika namanje ndo mushonga wandingodii ndikuuya ndichitora mushonga mwoyo hapachina kana dambudziko. Kudya ndakudya zvakangofanana kutodarika vamwe. Aya zvinotendwa aiwa. Singaiti inguva yekuti tinofanira kuzviuchira mumaoko izvozvo. Kuti kupona ndo nguva yatasvika yekupona. Kana wauya mudare kazhinji ndokurudzira vazukuru kuti unosvika kuzopupura wega uchifarawo nokutenda shuwa kuti mabasa ari kuita se ari kubatwa negwara rakanaka. Mishonga pakudhirivharwa mushonga kudhirivharwa zvakanaka. Pane zuva ramakambouya here makaonawo musina kunge masevhawo zvakanaka? Aiwa, kubva musi watatanga kuuya tinotambirwa zvakanaka. Kana kuri kuseni unogona kana kutopuhwa kana tii motomwa tii makutodi makupinda kunosevhwa mushonga totambirwa zvakanaka. Aiwa, ndatenda napo. Mai muri kutoti baba kutsanangura kana kuti mungava nezvimwe zvokutaura? Mashoko ndiwo ayo ari kutaura kuti bva musi watatanga kusvika pano urwere hukatanga kudini, vatanga kuchinja. Kana kudya kwavari kutaura vanodya katatu. So dai tiri kumba so ndatobika sadza wakutodya manheru odya futi sadza. Saka ndikuona zvine chenji yakanaka. Zvoti kana vagarisana vatikagarisana navo wangu asina tarisiro kuti baba vanosvika pavari apa kusora nhasi. Zveshuwa ndakaona pamakauya muchiita zvokutakudzana kana kutakudzana. Kufamba kwaitonetsa isarirwa zvakanyanyisa. Vachifema zvokufemera kure kure. Nhasi ndafara ndichiona kuchinja kuripo. Aiwa, chenji iripo. Handiti chokwadi. Zvakatanga muri papi? Kana kuti zvakatanga sei?
matangire yacho handina kunyatsanzwisisa asi kungoti zvakatanga muna August 2023 tiri kumba ndipandakangotanga kunzwa kakudi anenge akuzarirwa ndakangoti pamwe ndezvanhasi ndikatoona zviri kuenderera ndobva tazoenda kuchipatara urwere hwatodini hwatokura vakadhimitwa pabhindura tikaenda kumapuraivheti takaenda kukaranda taingoti tikaenda kukaranda tichienda tichidzoka tikaenda ka4 pawakazopiwa mubhedha ndobva tawambogara pamubhedha ndobva tadzoka kumba ndobva zvazotikwidze futi tiri kumba ndobva taenda futi bhindura hospital ndobva tiri kupe mubhedha ndobva takaramba futi mubhedha tikati mubhedha vatakabva futi svondo rapera todzokera futi pamubhedha ndobva tadzoka kumba ndobva taenda futi kukaranda svika futi uye kukaranda bva vati futi mubhedha ndobva tatsanangudza kuti takamboya tikanzi mubhedha zvikanzi da kumboonawo inini chiremba wamasvikira kuti zvinofamba sei ndobva kupiwa futi mubhedha zvakaitawo hazvo zviri nani ndobva tadzoka kumba tikaenda muna nasekuru vamwe vasingadomene nemazita zvakadini futi zvakaramba kusvika natazosvika kuno tangowanawo nhamba dzekuno bva tangofonawo ndomawiri atikaita sei atikaita kuuya kuno. Aiwa, ndatenda hangu nechidimbu kupona ndopandanyanya kufarira uyezve ndazofara kuti aiwa mimi mazotaura mega kuti aiwa ndoda kuti ndimbooneswa vamwe vandione hama neshamwari kuti aiwa ndasvika ku 2025 ndiri kufema noti mukana wacho ngosisipo pakapasisina mukana iwo saka ikatitende vadzimu kuti vatitungamirira kuti taonekwa tasvika 2025 ndakutokwanisa kutoitawo zvandangasingaitawo 2024 na 2023 asi 2025 ndakukwanisa kutoitawo zvimwe zvandangasingaite makore akupfuura saka tinotenda midzimu yekwasekuru Gwanda kuti aiwa basa vaita sei vabata vamiramira aiwa kushanda vashanda zvinhu pamusoro esekuru ndikaitawo mubvunzo mudiki zvangu kune vazukuru venyu ndikada kubvunzawo kuti naye muzukuru unobvumisika here kuti kune zvimwe zvinhu zvinokwanisa kukoniwa nemadhokotera asi zvichida chivanhu zvichikwanisa kubatsirikana zvaona Zambuko? Ndazobvumira panapa mashure kwese nanga ndisina tarisiro kuti ndaingofunga kuti madhokotera ndiwo anokwanisa kuti nezvandazoitirwa panapa padambudziko rangu remwoyo ndopandazoona kuti pane zvimwe zvine koniwa nemadhokotera zvinopedzwa papa. Handiti saka ikurudziro ipi yamunokwanisa kupawo vamwe vanosangana nematambudziko akadero ekuti vaenda kudzimwe nzvimbo kana kudzimwe dzin'anga kana kuti vaenda kuzvipatara zvakasiyana siyana zvichikona, munovapa simba radzo ipi? Kurudziro yangu dai vanga pakaitawo vamwe vane dambudziko randinaro ndinovakurudzira kuti dai vanga vaona sekuru panapa dambudziko ravo rinopera. Handiti aiwa, tinotenda zvikuru. Aiwa, tichitendawo zvakare sekuru nenguva yamatigovera kunge tichipawo mubvunzo vazukuru venyu. Aiwa, ndatenda zvakanaka. Aiwa, musununguka ndovimba kuti kwamuchaenda uchafamba zvakanaka asi ndezvekuti sezvo uchiri pamushonga kudai inotowanza kukurudzira kuti handifanira kuzoti ndikufonere ndikutsvage kuti wapa wadi ndoda kuti kana uchinge waenda uchiri pamushonga machanges ako uchitipawo maupdates kuno kuti izvozvo sekuru ndikurikava zvinhu zvangu ndikuramba ndichita se machanges ndikumaona achitika zvisazoti kana wakunzwa kuti zvakutange zvinoti dzudzi zvabata uchingoignora no hatidaro. Kana uchipa mushonga toda makosa emushonga uchita se uchitedzesera kusvika wasimba tokuti aiwa mushonga zvakwana wakuzviitira zvako wadzoka panzvimbo. Ndotenda sekuru wadinziseva zvakanaka vaine rugare zvakanaka.